Mutevedzeri wemutungamiri wenyika vaKembo Mohadi voshamisa vanhu aiwa nekuda kwekomisheni yavakaita unokomishina kwavakaita hospital kuManicaland muri Zimbabwe hazviperi mushe. Noda kuti vanhu voshamisika kuti ndiKembo Mohadi here uyu. Noda kuti Kembo Mohadi hawanzi kuinvolva mune zvinhu zvakadai. Kembo Mohadi anongozikanwa kuti aiwa haambo nyanye kuparticipata mupublic, haangobatikiri ainge achingosara dzimwe nguva. Asi toona kuti vanhu voshamisika vachiona Kembo Mohadi achinobatikira kuManicaland. Aiwa vanoita zvinhu zvikuru, vanoti Kembo Mohadi Vovhura Hombe sanapinda mashoko sobuditsa kwaitopa information publicity. Don't subscribe or like on the bell icon. Ndonyera vachiti today Honorable Vice President retired KCD Mohadi commissioned Runyararo Health Center in Bumba, Ward 7 in Chimanimani. The 60-bed facility will serve a population of 13,000 people, amongst them Cyclone Idai survivors who were relocated from Chimanimani. Sanoma pictures amuru kuona our commission yakaitiwa na Kembo Mohadi achicommissiona that clinic iri ku Chimanimani. Ichinzi aiwa vachaseva vanhu vanosvika 13,000 nevamwe aiwa vakainvolvewa mucyclone Idai. Saka muri Zimbabwe ndo zvamuri kuona izvi vanhu vakashamisika nokuti kazhinji vanhu vanongoziva kuti aiwa Idi Mnangagwa aiwa anongonokomishena ari ega zvinguva pamwe na Vice President Constantino Chiwenga, but kazhinji Kembo Mohadi hawanzomboita zvinhu zvikuru zvakadai. Aiwa sachimbotudze mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Anotemba subscribe or like on the bell icon.